The Zimbabwean capital, Harare, is now virtually a military zone as the Zimbabwean tyrant, Mnangagwa, has deployed military hardware in the city center, fueling protests ahead of the Sabc summit, which starts in a week and a half. Ashpere mushi sana mena mashoko antagwa para pana upochi kondo bo subscribe like what now the bell icon. Tipina nyora chiti. This level of paranoia stems from Mnangagwa's illegitimacy and his looting of public funds, which has led to dilapidated hospitals and dysfunctional public services that is failing to deliver clean drinking water. The dictator has arrested over 100 pro-democracy activists using abductions and torture. One of the activists is a 1-year-old child in the jail, while another lost their child and was not allowed to bury them. Panapa upochona budisa now idzi achiona kuti munyika yeHarare, muguta reHarare, vanhu vakugogodza vakutya nekuda kwemasoja apinziwa nethis regime kuti vagokwanisa kuti Sabc summit ifambe zvakanaka, nokuti vari kuziva kuti threat vanhu veopposition macitizens emunyika yeZimbabwe vasiri kuda kuti championship hupinde munyika yeZimbabwe hupiwe Idi Mnangagwa. Panapa vari kubudisa nhau vachiti chii chiri kukonzeresa inhau yekuti vakomana apa vari kutora taxpayers money, vari kutora maresources enyika yeZimbabwe. Panapa mahuman rights hatichatombotauri naudzi maelections Sabc yagara inozviziva, vari kuziva kuti ndo zvinhu zviri kuda kuadhireswa nevanhu, but Sabc iri kunyatsokuziva zvayo, but tikuona kuti Idi Mnangagwa vakabhanisha masoja kuti adzikamise vanhu. Hapana chinhu chinotyiwa munyika yeZimbabwe semasoja. Vanoziva kuti masoja anopedza vanhu, kunyange zvawo masoja acho achitotamburawo. Ndo paunoona kuti maZimbabweans ipapo takapusa zedi kuti masojawo atopindawo amirirewo vanhu vavo, but aiwa vanoacta otherwise. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, usangano subscribe, like, turn on the bell.